Thank you for tuning into Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. For days, we have been giving you the story from Damaphosa, the story of Mukomaweli and his wife, Amai Rona. Nyaya makadzinzwa kuti Mukomaweli vakauya pano paprogram zvaita sei vakatsanangura nyaya yavo. Takatsvagawo zvakare Amai Rona makanzwa mararamiro avari kuita pamba pavo. Mararamiro asina tsarukano, mararamiro anonzwisa tsitsi. Takazombotakura mhuri tikaenda navo kumatare uko Amai Rona vanonzi naBaba Rona vanondiroya vakasonzi aiwa Amai Rona hapana mushonga vanobata, asi zuva nezuva Baba Rona vanoti ndinotsvaira mushonga, Amai Rona nekune rimwe rutivi vanotsvaira mushonga. Svondorapfuura takanga tirumba kwavo uko Amai Rona vaichema kuti honai ndiri kukwira jurawo kuti ndiende kubasa nekuti Baba Rona vari kuramba kukinura gedhi nenguva. Baba Rona vakati aiwa ini ndinokiya gedhi nekuti Mai Rona vakangopinda vanongota in and out vachisiya gedhi rakadaro. Nyaya yamumaoko enyu. Zita ndinonzi Robert Tapfumani. Tatsvaga firstborn yaBaba naMai Rona kuti aiwa chimboya umbotitsanangurira mararamiro amuri kuita muchigara kumba kwenyu, makuriro amakaita, uyewo zvakare nekuti baba vanoita mabasa avo here sababa, maresponsibilities ababa vachichengeta mhuri yavo, nekuti Baba Rona munonzwa vanototi ainini handitaure nevana vangu, zvikonzero makazvinzwa. Uyewo zvakare takuda kuti taure naRona, regai titi kumasangano anomirira madzimai, masangano anomirira kodzero dzemwanasikana, makasununguka kutsvaga Amai Rona kuti muvabatsire, makasunungukawo zvakare kutsvaga Rona kuti muvabatsire. Ndakazonzwa vamwe vakundifonera vakunditi nyaya taiona zvino chaita sei. Ini pangu ndinenge ndasakura ndazunza basa ndosirawo kune vamwe. Ini ndiri mutapi wenhau, basa rangu ndiri kupa mukana kana kuti platform kune avo vasina kokuchemera, kana vauya vachinge vachemera vabatsirei. Regai titaure naRona tinzwe kuti zvakamira sei. Rona, wakadi zvako? Finally tazoonana. Sure. Tichingofonana pano ndazodai handiti kuri sei kumba? Kumba kuri bhozvako handiti. Ndiwe Rona wacho waBaba naMai Rona? Handiti ka. Rona rega tange zida isu. Mumba menyu muri vangani? Muri 4 handiti. Chimbotitsanangura Rona kuti makakura sei. Ndiwe dangwe? Good. Mwana wedangwe. Imbotitsanangurira magariro aimaita kumba baba naMai vachiripo. Ndingangoti kubva pekutanga taigara upenyu hwakanaka, hapana chataishaya zvese. Svika baba edu azoenda uko kwakaenda nebasa singasiyi yangu. Vakaenda nebasa, kuenda nebasa vachidzoka here kana kuti vakangoenda ndokuenda? Vakaenda kubva vatoenda zvamuchose. Wangori makore mangani vavo? Ndachangonyora grade 7. Wanganyora grade 7. Baba vaenda, upenyu wanga wamira sei? Mararamiro amaita muchichengetwa naMai kana kuti maichengetwa nani? Baba vaenda taichengetwa pekutanga vachangoenda. Vakanditsvagira nzvimbo yeform 1. Ndanda kuita zvekutaura navo pafoni. Ndaitaura navo panext door. Ndopa ndaitaura navo. Pafoni yamama vaisafona. Saka ndaingoti kana pane chandenchida ndaingoenda ndonotaura naye panext door. Vakanditumira mari yekutsvaga nzvimbo, mauniform zvese, ndichishandisa foni yepanext door. Saka kubva ipapo changoti kana grocery kana mari vanga vasingatombotumire. Svika mama azotsvaga maloja ekuisa pamba. Taungorarama upenyu hwekungoti unenge usisiri straight sepekutanga. Saka wakazosvika form 4? Ndakasvika but handina kunyora. Unonyora. Ndinonzwa baba wako vachiti amai venyu ndo vakakurambidzai kuti muende kuchikoro nekuti hanzi amai venyu havana kudzidza nekuti vaenda kwamaranyi. Mama akadzidza. Mudzidzi wakadzidza. Kwekuenda kuchikoro handina kurambidzwa naMai, asi kuti imari yekunyora chete yakashaikwa.
Ndamuzwa achiti pawakaenda form 1 baba ndo vaikutumira mari. Vakazoregera kutumira mari along the way. Ndizoziva hangu kuti chii chakazoitika kuti varegedze kutumira mari. Pawai communicate navo vaiti chii kana kuti makanga muchiri kucommunicate? Ndaingoti kana pasi pane chande ndichida nongoenda ipapo noti kuchikoro zvapedzisira zvaunzi mari tobhadhara kuset B. Saka vaigona kungotumira mari ndotonobhadhara bank. Dzimwe dzenguva ndinonobhadhara nokuti vainge vatumira panext door. Kana chiri chikafu chechikoro vaigona kungoti kosi paya pachine tuckshop endai munopiwa patuckshop nokunotora wotumirwa mari. Havana kutaura kuti ndiri kugara kupi? Tengoto vari kubasa. Ose muna WaDriver WeGonyeti mukati vari kubasa. Handiti. Pavakadzoka baba vakadzoka pakupera makore mangani and iwe wakanga uchiri pamba? Pavakadzoka pekutanga I think papane 7 years. 7 years and ndichiripo pamba. Vakadzoka vakasoti chii? Pakadzoka neviolence. Because vakadzoka pamba chine maloja. Vakadzoka vakatora mari yemaloja kwakudhara. Zvinoda kuita kuti vakadzoka vakatora mari yemaloja. Vakati musasape amai nekuti inini ndini muridzi wepanapa. Vatora mari yemaloja yesevha tichi maloja ibva pano chichi. Saka mama vakabva vazoenda kupolisi. Vaenda kupolisi nyaya dzacho bva dzagadziriswa asi mari vangu vatotora kudhara vakabva vadzokera. Handiti. Pavakauya apa ndopavakabva vauya namai nini? Aiwa. Ndingangoti vakazodzoka panepo vakazodzoka futi vari vega futi. Anga ari madays ekunaya. Kobva vabudisa zvinhu panze achiti bva pano nevana vako chichi. Vabudisa zvinhu panze. Kobva dhee rachona kwakatonaya. Zvinhu zviri panze zvikanaiwa manheru. Vandaperekedza mama kuruwa polisi. Papo pasina mari yetransport. Vatenda netsoka. Satenda netsoka polisi yakabva yati takabva tarara ikoko hatakwanisa kudzoka nokuti kwakusina mota. Kubva tazoya nepolisi mangwana acho. Takasvika vasipo. Ivo dead takasvika vasipo. Saka tasvika vasipo polisi yabva takuti zvinhu zvirambe zviri panze hazviiti. Tiite zvekuti gwejenure dhoo nokuti madhoo anga akakiwa. Ndopatakabva tapinza zvinhu. Ivo baba vakazodzoka? Vakazodzoka vakabatwa. Pava zvagadziriswa vadzokera. Havana kuzodzoka. Vakazodzoka baba vako ezvinezvi vakugara pamba. Magariro ari kuita baba namai uri kuanzwa? Akamira sei? Ndingangoti magarisarino ndingangoti ndataure sei. Kugara kwavakaita pari zvinhu hakuna kumira zvakanaka. Nekuti vanhu vari kugara pamba pari kugara nguva zhinji pane violence. Pane ivo dead vanenge vachiuya vachivhiringidza mama dzimweni dzenguva vachiisa bute padhoo. Dzimweni dzenguva vachipwanya madhoo mahwindo. Takangonzwa kuti hanzi vakapwanya mahwindo here last time papa. Saka dzimweni dzenguva vanenge vachikiya gate. Mama pavanenge vachienda kubasa makuseni vanoita zvekujampa jurawo. Nguva yekurimwa kwechibage vakabvisa chibage chacharimwa chachatokura. Vakazodzokorodza havo kurima chimwe nemuriwo. Dzimweni dzenguva vanogona
dimbura dumbira muriwo kudzura muriwo ningo adyarwa. Iwe semwana mukuru wambo urati ngadayiso ukama wako iwewe se-first born na baba Rona wakamira sei? Ndangoti pari zvina kuwirirana cheko hapana. Hapana. Zvakatanga usei? Ava ndi baba wako kavangoenda vobva vazodzoka. Tinogona kuti ka sababa wanga wasipo ukamona kuna kuti baba maite se madzoka atingabvunziri kuti baba mai vaenda se mama enda kupi and mimi se vana yo assumed kuti baba vache vaenda kubasa. Vachitanga kusvika ukama hwanyu imimi se vana na baba wakasoumbika sei? Ngati vachitanga kusvika taitotaura tese taiwirirana. Asi ndofunga kuti patakazotadza kunyasa kunzwanana ndepekuti pavakasvika vakati ndopakauya namai nini vakabva vatsanangura vachiti ava ndo amai venyu zvichiroti amai vamuri kugara navo havasisiri chinyi amai venyu havasisiri amai venyu. Saka panguva yandambokwanisa kutaurawo zvakawanda ndangobvumirawo. Saka nekufamba kwenguva tichigara naamai vedu samebe aifunga kuti vakadaro vakataura kazozo zvandadzoka kudai so ndoda kuti ndidini ndakuda ndadzoka kugadzirisa upenyu hwenyu kuti upenyu hwenyu hunake zvamamuri kuti zvichinje zvamuri. Saka maybe vanga vakafunga kuti tora here kuti tigare navo but takaramba tigara naamai. Saka zvinhu zvakazotanga kuchinja plus nekuenda kuchechi taenda kumasowe kobva ati handidi kuti muende kuchechi ikoko kana kakunzwa uchiimba nzeve dzekumasowe anoti handidi kutanga kupopota kuti handizvifariri kuti zviitwe pamba panapa. Saka ndo kusawirirana kwatakatanga kuita here kuti ukavamhoresa ukavati mamuka sei havadairi ukavati maswera sei havadairi pamwe ndokusawo. But ivo baba ndichivabvunza ine vanoti imimi makanzi naamai venyu musataure nadhedhi. Tovamhoresa ndaitovamhoresa mamuka sei dhedhi paisadaira. Kusvika vamazonyararawo handinyangu tikatoenda kumba izvozvo ndotovamhoresa tovati makadiko dhedhi asavadairi ndotongopfuurira. And hapana kana alright iwe se-first born waona kuti ndo ukama uripo nadhedhi vakwa wakambobvunza here kana baba munini kana tete kwazati atete honai mararamiro atiri kuita nababa ungave upenyu here? Ndiyangoti kuna ana tete angu handina asi kuzviziva vanozviziva. Ndiyangoti noti ene zvindakaroorwa saka pandakanobvisirwa mari yetsvakira ikumi ndopavakataura kuti chinyi vana vangu vakanditadzira saka ndoda kuti chiva ndikumbire ruregerero. Hanzi makavatadzira chinyi? Handizivi havana kutaura. Komakadi kuvabvunza kuti munyazozaka mune chikumbira regero kuti baba takakutadzirai chakati hamuna kubvunza? Handina kumbovabvunza handina kuwana nguva yekuti ndovabvunze. Saka shuviro yako iyoyo Rona uchiona upenyu hwekurarama amai vako nababa vako pamba paipai ndokuti zvifambiswe sei? Shuviro yangu inini yanga iri yekuti amai vangu nababa vangu vadzokerane vave chinhu chimwe chete sepakutanga nokuti ndoona sekuti kudzokerana kwavo ndokugadzirikawo kweupenyu kwedu weisusu. Alright, izvozvo baba vako vane zvikonzero zvavo zvekuti sei vasatesi vasadzokerana. Saka ana hama dzekwenyu mimi dziri kuti chii? Dzakamboedza here kumbopindirawo munyaya yekuti vamboedza kugadzirisa vaviri ava kuti vayanane?
handizoziva hangu nekuti zvinonetsa nekuti mufamily kuhama dzababa vangu inini baba vangu ndiwo mukuru saka pamwe pachona maybe zvinonetsawo pamwe anenge achitya handizivi kuti akambogara here kana kuti havana izvinezvi tichitarisa hanzvadzi yako last born iri kumbo baba nezera rake rainaro ifo grade anzvi grade 1 havatauri naye mwana iyi havatauri naye unozviona sei zvinhu zvakaipa kuti baba aregedze kutaura nemwana wavo nekuti panofanira kunge patoo neukama plasi iye ivo paakabva kumba akabva ichiri nhumbu ndopa iye aisatovaziva kuti ava ndodhedhi vangu pavakadzoka ndopakasitanga kutovaziva but ini ndikava ndichitotaura iyo baba kwandoti kana achitaura iye hanzvadzi yako latsibona angatoti chimwana ichi chinoswera panext door havatotaure kana nezita handizoziva hangu tingati dhedhi wako munhu akaoma musoro munhu asingateereri munhu imbotsanangura ndiwe mwana wacho ndiwakakura uchivaona kunyange zvavo vakamboenda dzimwe 7 years zvinonetsa kuti zotaura zvakawanda aiwa ndotoda kutonzwa bhodzi ivo vakataura zvakatowanda hapana chavakasiya kababa wavo handivazvoni apa toda kuedza kuti tione kuti vanhu vangakwanise kuhere kupa mazano vanyanyatsonzwisisa kuti murume uyu munhu atiri kuti mukoma weli akamira sei handimazvona ndozvaita kuti isusu tizosvika pakutsvaka kuti iwe oright vamwe vese vari kuedza kupa mazano nekuku nekuti zvichida havanyatsonzwisisa murume uyu ndikangoti munhu akauma musoro munhu kana atoshingira toti ichi hachiite nyange mukadi zvinhu zvinonetsa saka kuda kuti kufamily kwenyu hapana anokwanisa kutaura navo chokwadi singazivi hangu kunana bamunini pamwe maybe ana bamunini but vamwe vese hapana vavanoteerera kuiwo kwako kumba kuri sei mukwasha baba vanomuziva vakumuziva vanombotaudzana navotaudzana ivo muupenyu hwako baba vako vanoti matambudziko avari kusangana nawo ari kukonzerwa naamai vako nekuti amai vako vanovabatira mushonga ndiri kunzwa uchiti iwewe muri kuti tinoenda kumasoro naamai vako makamboenda kunganga here kungonotirega timbonotsvagawo zvingatibatsire muupenyu kunganga hatina kumbobvira takaenda kwataitoenda chinotsvaga rubatsiro kumapostori ndokwatangubvumira iwe nematambudziko ari kusangana nawo muupenyu wako akamira sei ndangoti chekutanga chiri kunetsa inhau yembereko marriage ndiri kunetsa so far tingangoti pane 3 years nongoziva kana pasina mwana imba inenge ichiita imbosheka-sheka plus hama dzinosvikawo pakutaura zoti pamwe pachona murume anogona kumboshinga but pane pamwe panombosvikawo pakuneta nekuda kwehama saka ndangoti pari zvino ichitosheka-sheka nekuda kweizvozvo iwe wakambosvika here kuti chichiri kunetsa plus chimwe chachona inini ndiri munhu anongorwara off on musoro abva pamusoro mudumbu saka iwe semunhu anoenda kumasoro vanogona kunga vachipatsanangudzo kuti chikonzero ichi chiri kubva nekupa hanzi chiinetsanangudzo vanopa zvavo chinoitika kumapostori kazhinji kachona dzikwedzi vangu vakafamba kumapostori ka vanogona kupatsanangudzo chaidzo vachitaura chaizvo but sometimes dambudziko rachona rinenge risingaperi handiti ndopanda kuti tsanangudzo dziri kunzi dambudziko riri kubva kupi unogona kusataura hako nezita kuti kuna nhingi kana kuti nanhingi asi nematsananguriro avari kuita vari kuti zviri kubva nekupi
Siri kubva mushama ndakaberekwa. Mushama wakaberekwa. Kumusha ikoko kuna tete, kuna baba mukuru, kuna baba munini, kuna baba munini, kuna baba mukuru. Wakambona wataurira? Ndikangoti tete ndo andakambudza kuti marriage yangu ndine dambudziko rechakati. Ndakavaudza. Havana kuti musukuru ngatifane. Vangonditi ndichangokutsvagirawo marimedi semumafoni. Vangondisenderawo. Ndozvangokwanisa kuita. Iwewe ungade here kumbosangana nababa wako mumbogara pasi sefirst born kuti mutaura misi? Kuda kusangana nawo ndingada kusangana nawo. Singazivi kuti ivo vanenge vachizvitambira sei. Handikatanga kunzwa kwauri iwe utozovabvunza kuti imi muda kusangana naye naRona sezvo muri kuti handiti muri kunzi vana vakanditadzira. Zvichida kusanganawo votaura kuti no, Rona nevamwe vana vakanditadzira zvakati. Ende kana vachida kunzi vakumbirire ruregerero sekutaura kwavakaita, mumbomaziva kuti ayo baba takavatagira zvakati, takavatadzira zvakati, saka takuvakumbira ruregerero saka pezvinoti. Ndizvozvo. Ngatiti wambowana mukana Rona, isu tomboti hatipo, nhasi waona mukana wokutaura nababa wako, ndoziva kuti program iyi vachaiona. Mashoko awangada kutanga kutaura nababa wako ndekuti chini? Nangu handitozivi kuti ndikasangana nawo ndombotangirawo papi. Nekuti zvinonetsa. Usingataure naye ukamumhoresa hadaire, hauzivi kuti anenge achikufungira. Nekuti pamwe pachona ndogona kuti ndichipesana nawo ndotovamhoresa mamuka sei, vanogona kungomira wotongokutarisa wotopfuura. Izvo zvindazvinzwa. Message yaungada kuti isvike kwavari baba ndeyekuti chii? Ngati tiri kuvanyorera message, kana kuti tiri kuvatumira voice note, kana kuti zvine zviri kungotaura wakangovatarisa havasida kupindura. Message yaungada kutaura kuna baba vaRona ndeyekuti chii naye Rona? Waindi kudaro kana kuti baba vako patakapedza kutaura navo ndakambati zvinoita here kuti titore ruvana tigare pasi apa timbonzwa kuti chiri kunetsa ichi? Vakati hazviiti, as long as mai Rona vachiri panapa hazvito nditese nditaure navo. Handiti but zvamuri kutaura izvi baba Rona it's senseless. Akati aiwa hazvingoita chero ndigare pasi nevana nditese nditaure navo. Handiti saka iwo mashoko aungada kuudza kuna baba ndeyekuti chii? Uye utakarisa shuviro yako yekuti unoda kuti ukama hwebaba nevana huve sehwemhuri dzevamwewo. Ndikangoti mashoko andingada kutaura nababa vangu ndeyekuti ivo baba vedu nesusu vana tivewo neukama hwekuti even tikaenda kumba tive takasununguka kana kupindawo mumba mavo tichivamhoresa. Namai nini uye tive takasunungukawo kutaurawo navo. Handiti namai nini munotaura misi? But kwete zvekuenda kumberi, zvongomhoresana. Asi pamwe pachona munhu anototyawo murume wake, kana murume wake aripo ndikamumhoresa akadairira. Muri pamwe muno zvinoitika sei nayo zvokuti munopfudzana so baba nemwana musingataudzani? Zvatokopfudzana zvakanakisa. Yeah. Alright. Pakanaka Rona, regai timbotaura nababa wako, asi chavakaramba patakataura navo vakati inini zvokuti ndigare padare nevana hazviite as long as mai Rona varipo. Asi regai timbonozvidzawo chichemo chako kuti no, vana vati baba kana takakutadzirai isusu takazvipira kuti tikukumbire regerero kuita kuti tuvake ukama hwababa nevana. Kana paine zvimwe zvavanenge vaida kuzotaura pamberi apa vanoziita sei, vanozotaura. Uye zvakare rega tione kuti dambudziko rauri kusangana naro ungabatsirike sei.
tichiona nepamberapo uyo neupenyu hwekurarama mai vako uri kuziya vane shwiro yavo yekuti vararame zvakanaka. Mazvinzwira matauro anongoita Rona namai vake zvakafanana soft vachingotaura zvavo. Zvino mobva maona matauro anoita baba Rona, haiwa voice inenge iri pamusoro, ona matauro anoita Mwana, zvekuti ndofunga pavanenge vachipopota kababa Rona vanenge vachitoda munhu wekuti vaitora ne50-50. Asi mazvinzwira shwiro yaRona anova first born yamukoma weli ndekuti mumba mavo muvewo neukama hwababa nevana vachito zvakare. Kana baba takavatadzira, isusu sevana takazvipira kuti tigare navo pasi tivakumbire regerero. Ataura zvakare kuti vakamboenda kuna tete vakataura baba vaRona vakati haya vana vakanditadzira vanofanira kundikumbira regerero, asi havasi kuziva kuti chii chavakatadzira nacho. Mukoma weli message mainzwa kubva mune Mwana ati shwiro yavo ndeyekuti ukama hwenyu nevana huumbike. Hatizive kuti makazvipira here kugamuchira zvikudiwa nevana. Ngatisanganei zvakare mu next program. Zita ndinonzi Robert Tafumani.